Hello everyone, my name is Bombshell. Welcome to my channel. It's Bombshell Television. Mushima latest mucho zviri kupisa. Nyaya ndaya Djtowers vachituka BOSSGINIMBI palive zvikanzanza akadhakwa necocaine. Ndosaka vakaita se vakazofa neaccident, but ndizvo here guys. And as we know, Djtowers ndiye munhu aingobega and hatingamboti Djtowers ainyengerwa naGinimbi. But mabudiro azvakuita achituka achiti hey prophet passion vari nani pana Ginimbi indoona anga hangu nyaya dzekuda kuwana ndingati more support kubva kuna prophet passion because matukiro achaita ashamisa vanhu vese zvikanziwo kubva vakafa Ginimbi ndiwo one of the people vari kuita se vari kuendesa maruva paakafira Ginimbi and uchitaura uchiappreciate kuti mukuru anga ari munhu aripo saka amen kuti zvazobva papi futi saka da kukurudzai video racho. Let us know in the comment section what do you think. Djtowers asaakurasika here because ane zvakawanda zviri kucomplainwa nevanhu, so the voice is now yours in the comment section. Sikapedze nguva yesterday chacheko ndisandati ndakubawa tondifonera vanondifonera mukoma vakati zvauriwo unozononoka kubawa uye tondifonera kati zvauriwo uzononoka kubawa ndikati I'm not okay. Ndozvanda kutaurira I'm not okay. Musapoti handina chandovanza apodosa. I remember last week cheche ndakati wataurira ndikati mukoma ndakasvika nasekuru wangu ndaitengesa ufa ndikati makasangotenga foni handiposte handiposte but Djtowers and handiposte ramuwana, but I'm not okay guys. Ndakutikuudza I'm not okay. Ndinokuudza I'm not okay. Ndasokudza I'm not okay and I'm not okay. Musapoti ndikuita zvine majokes ende I'm not okay. I'm not okay. I'm not okay. And I'm not okay. I'm not okay. Those guys. Burubo yashopo uyazodudza kati jini yashopo uyazodudza Djtowers unomoyo kanaka next year jeje kuti utenge den nezvauri kuita ndinofanira kubudisa tawe line yangu but mukoma jini mungandisiye I'm not okay. Ndakazokudza handina chandiri kuda kuti nditaure guys. When accident, negligence driving, you cannot drive my car. One cocaine. Duzv. I'll never take back my words. I wish to meet Prophet Passion before Ginimbi. I'll never take back my words. And the Geniouskadungure is watching you talking this. No matter what, in what? And he do bigger Prophet Passion Java. Vaenda kuAmerica navaenda kudenga bhiga munhu achikurarama ndakupfeka Gucci wambona ndipfeka Gucci asi BOSSGINIMBI kubva zvamakatanga kubva zvamakatanga iwe ndiri kukuona iwe unenge wauda kupera iwe wada kupera unge PV iwe wada kupera unge Rodeti ndiri kuona iwe mazuva angu kupera. BOSSGINIMBI problem ndeyekuti munhu akatanga kutaura chokwadi moti waakuda kupera BOSSGINIMBI hamuchaendesi maruwa